muri Zimbabwe hopo uchiona anovhura hombe mukomana muchimuona akamira apo aiwa anovhura hombe nokuti anoataka Mangwana achiti aiwa muri incompetent noti nhau yemadegree iyi aiwa nhau yemaaccreditation yanetsa aiwa ndopano achiti sei uri kuzvipiringisha une x yendo yaunenge uchiposta rubbish uchitaura zvinhu zvinocontradicta zvisingameki sense muri Zimbabwe hopo muchikuonoka aiwa anozovhura hombe last sarabina mashoko ataura nokurudzira subscribe like otina on the bell icon tinombosvara mabhitsa ndokupa pano paZim News Lives nokuti anoya achiti on the left is what the official spokesperson of the Zimbabwean government said about bogus honorary degrees. He said they could be issued like confetti without accreditation. On the right is what the Zimbabwean Council of Higher Education said. It said it's criminal for any unregistered and unaccredited institution to issue them. You see, at the heart of the Zimbabwean government is grant incompetence. And it is tragic when incompetence is a Twitter handle which it uses to mouth off crazy stuff oblivious to the damage it does to the state institutions. This is what happens when people are hired beyond their pay grade and when the appointing authority doesn't care about meritocracy. Ndozvinotaurwa panapa nahubo chimuna chiti aiwa vanandiki Mangwana vangotengewa bodzi uyai mungopinda basa asi zvanoita chaizvo havatombozvigoni nekuti anoachipublisha zvinhu zviri kumucontradicta kuti aiwa vanhu vakwanisa kupiwa madegree macertificates avo asiri accredited asi munhu akaonekwa ane degree rake risiri accredited aiwa kana kuti institution inofa inosungiwa muri Zimbabwe ndomashoko andaitaurwa pana naupo chimwono tiudzei mafungiro inoti kudii pamusoro penyaya iyi pine comment section medu saka no subscribe like tona with the bell icon tombosvara mabhitsa ndokupa pano paZim News Live.